Pamusoro wedai. Baba wanzwa kuti inini ndiri kugara namai angu. Wakabva watorana nemukadzi wangu uye wandakapadare paipa. Sandogara naye. Nofunga kwamba ndombogarawo zvima 2 days and 3 days but asati kugara. Ayo. Kuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko uyu murume akatora mukadzi wanga kutogara vese pamusoro wedai. Inini baba wakutotanga kuti waona first time kana pamba pavanogara ndipasi karibu. Murumu ndaimbogara naye. Manengo yakadi marambana nawo. 5 months. 5 months. Makarambana kupi? Yeye ndiye akati ashandi. Makarambana kupi? Kumba. Ama waena niwo. Tani anzadzi na baba wangu ni waningi nawo. Ana? Anza zamna baba wangu. Baba wangu Abana karora. Nama. Iyo unozani boko. Ndozati zvirangu andotezvara ndofacebook ndosecond down ndamenina. Number 3. Wakaendeze umbo. Mogara kupi? Chakire kuna numero nogara kukagire. Ndogara mukagire. Chakire kuna mbona? Yakatambiro. Makaendeza? Yes. Yakatambiro nani? Na baba tezro wangu wakasha. Amani nguwa yakadi mgare mukadzi. 15 years. 15 years. Mnaona ngani? Sawana 2. Sawana 2. Sana. Akuzoka pamoja. Kwashonya hapa ndo. Vazukuru venyu unovaziva vana vasisei baba wavo ndevapi wambari unochipirwa nasisi wambari unowakuza kuti ukakuenda kupi right ako saka mwana wavo first born yasisi vako ine makore mangani 14 years. Ndio first born ni murumo. Ko second born ni makore mangani? Ani 7 years. Ani 7 years. Ni murumo. Yes. Na wewe. Alright. Sisi wako wafuka 5 months. Wachaga kunani? Abo aisinya. Andiziwe kwa kuona mafamilia tikaiti. Sisi wako maini. Mwana wenyu afa. Laba maini. Dai mwana wenyu asisiwa. Maiti warukupi. Sisava ngwarumo kumama. Man? Ngwarumo kumama ndindegana nawo. Mangwe Kwa 15 years zese. Ayo wegana. Antwa izozi. Dai bafa mu 15 years izozi. Bayasagira kuna murumo opi. Ai mwana wanasema basa. Kusona. Andina. Amuna. Vanozikana nehama dzese. Hama dzipi? Tindoka right. Tiri munhu sumuka. Tindoka. Vazikana upi? Nozikana nehama. Vapi? Apa. Nevapi futi? Vanovaziva sani.
Vanoziva semunhu wandaigara naye. Sechi? Semurume wandaigara naye. Sechi? Semurume wandaigara naye. Murume wagara naye. Bhethi rake rakanzi mwana wako? Rakanzi Beverland Isaiah. Beverland? Isaiah. Itai? Isaiah. Isaiah. Unonzani? Isaiah, tekedza Isaiah. Isaiah. Saka kana baba wako izvo vachida kuti vaita follow up yekufuma vanoenda kunani? Vana vairi varipo vanotera pfuma yavo pari zvino. Uri mwana amaodzungaira tinotera pfuma inyanzi murungu inomurwa taura kuti pane mutemo munyowani marriage act inoti zvakati bvisai madzimambo. Ndiri mambo kai ndotiza chivana ndizvozve ndochandinoda kuexercise chirungu chozondibata ngumba mberi apo pane kesi yakasiyana iyi. Unotera kunani iro? Vanotera kune baba vana. Kuna baba vevana vachidei vaida pfuma yemupopo. Uri mupopo kai cross pollination. Shona weizvozvo. Engeri nyaya yemukadzi. Ya mukadzi aipota achipinza zvikomba munhu. Wamuramba. Zinyowani. Aiwa. Inini matori. Aiwa chimbomira. Aiwa hauna nyaya. Amai aimba. Vari kupinda mubereka vachinyepera munhu. Tinoramba chibhadharisa vanhu mombe 4 munhu. Munina wavo manga mchichengeta mukoma wenyu muchiti abvirei kumurume wake wamunoziva Awangogara vachikorowana. Ine ndichivafunza. vaigara vachirovana nani Nemurume wavo. Auya kwamuri makatiwo kuri kuna baba Pawakauya kwandiri. Ine ndakabva ndati ndinenge handikwanisi kuita sei kuitonga kuti ndikugadzira sei. Unokwanisa kuenda kuna vamwe sisi wakandisira ndobva waenda ubva wagadzirisira havana kunzwisisana. murume akatoteera kuti vagadzirisa vakataurirana Asi havana kunzwisisana. mara muri kuchita kuti vanasikana chedu pasina ana baba Ana baba vangu vasati vavo. ndatenda Saka makarodza maisisi enyu kuti hapana marriage vanhu vasina kurambana. Uyu ndiani wenyu? Uyo. Handimuzivi. Saka amuzivi. Uyu ndiani wenyu? Ndibamukuru vaigara navo. Ndibanguru. Saka uyu kana musina muzivi uyu achiti uchikomba kwamuri uyu chichi zvinorevei? Ndibanguru wenyu. Uyu ndiani? Handimuzivi. Amuzivi. Saka uyu akuibva chinzi chikomba nemunoti kudii? Asi kuti hakuna kuna bamukuru vedu vatibatirewo chikomba chasisi wangu. Ati? Bamukuru wangu ava vatibatirewo chikomba changu chasisi wangu bhozi nina sezvawareva mise mombepo Indai. yapera mungushamisa nyaya yakanaka zikaiti uyu munhu uyu chikomba ene nyaya yakanaka iyo nyarara ziya zvekuchemetwa nemurume nokuti handisi kurambanisa ndokwauri iwe unogarira mombe 4 uyu haabate kana mombe 1 nokuti uyu ane 15 years uyu ndedofo 15 years basa rekuisa vana haana kuroora iwe uta mombe dzako 4 zikunanga straight kumusha kwai Atezva. hauna chaubata iwe yapera kamusoro yakachena zikaiti Usakumize. yakachena iwe inotora mombe dzako 4 Ane vana mombe dzenyu dziri kuuya dzinopinda maoko make mukwata dzinopfuura kubva kwani. roora Wazvizwa usamhanye. saka yapera chamani inombidza mombe 4 handibati wakupa mambo akawireta handibati Mimi mzabona mjira panhu panenge pasina kwapenda so itai straight forward. ndikanobatsira chamani amirapo ndikanobatsira chamani apa marriage apa asisina handiti chandinoda kuti uite iwewe kana ipapo muchikwanisa ngopanana shere nekuti handita rimwe musi wamuchapanana isusu tanoda kuti ubudise shere navo adzimai makaenda handiuza kuti mairo vana
airwisana ndonyaya yaparadza musha wenyu asi kuna baba vane soft touch ava varovi vanga kutonetsawo chiuriro saka zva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 z
pamusoro pedare. Baba wanzwa kuti inini ndiri kugara namai apa. Wakabva watorana nemukadzi wangu uye wandaka padare paipa. Sano kugara naye. Nofunga kuti ndombogarawo zvima 2 days na 3 days but asada kugara. Ayo. Ayo. Ndansati namuramba. Ndosaka ndakuenda kuziya. Wakana nenyaya yeuchirwadziwa kuti mukadzi wako ari kudayiwa kudaro sei. Ayo amene amadzi maAfrica. Mugara muzibomani kwemabushu. Inini ndaimbogara Mhondro ndatama ndandaenda kwamaganyana. Maganyana. Chinzwisisa chamani. Vanhu hamsati vatendera kuti chirwere chiripo. Imadhikadhika muri kuita makanyanisi vaona mashops kuti kuvanhu. Izvo makuita zvimakanyanisi izvo hazvina kunaka. Wazvinzwa here? Iyo chamani, usaite izvo zvinourayisa zvinhu. Zvizi mabva. Usaite zvinhu nehasha. Zvizi mabva akunyepo. Hazvina basa. Unobhadhara naye umwo. Asati. Kutara kuti uchabhadhara sei? Ndenge ndichiuya ndichionawo panenge ndinapo chipatara. Saka inini ndakubvira nhasi ndakupa 3 months kutanga kuva nhasi. After 3 months ndoti uise mombe mbiri. Kana wauisa mombe mbiri, imi munoudza baba kuti waita pfuma yenye kuti iro. Ani mazvinzwa? Chukavhira vana vake. Kuti ane 15 years asambira achase arora. Wazvinzwa chamani? Kana uzotsvaka kuti atezva rinonorora kuti uzobatsira mumaoko kurora. Maita basi. Chere, emuramba. Mbe, amaita mbere. Mababa mnina. Zvatopera. Oya kusizi zvomba mama. Alright. Mama. Zvizogoya pamutemo. Muzararame mu 2 lives. Ina munokwira dare nini? Sokushiyana zvinhu. Munokwira dare sharing property. Aita nyaya. Iwa tora vanhu vaende navo panze. Vachipa Samoni apa takurerusira yapo. Takuda Samoni. Tikutongezwa pamutemo. Uchibva kwauri kubva uko, haubva kudhari uchibva kwauri kubva uko. Kuona ituma imwe munhu tora zvisamba mamunywa. Wakumana namata Mwari. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kechi, an expert wekulogos Solar Tech, timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema terms, civil servant nevane customized service vanokubatai here?
So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogo Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.